vatereri muzuva ranhasi tichange tiine small dialogue na chief of security weRusape town council vachange vachititsanangurirawo mashandiro anoita department rawo muRusape town council uye mashandidzano avanoitawo nevagari vemuno muRusape. So muzuva ranhasi tina vaManzonzo vanova ivo chief security weRusape town council. vaManzonzo tinokugamuchirai paNhembe FM muchirongwa chanhasi. Tinotenda. Saka vaManzonzo vagari vazhinji veMuRusape vangadaro vasina ruzivo rwekuti bandiko recouncil police rakamira sei, rinoshanda sei mucouncil uyezve rine rubatsiro rwakanyatsokuita sei kuvagari. So mungakwanisawo here kugoverana nawo zvizhinji nemashandiro anoita bandiko renyu iri maringe nenhorwa dzokuvandudza zvirongwa zvokugarisana nevagari nezvebudiriro yenharaunda? Tinotenda zvikuru. Sezvamanzwa ndonzi tarisai Leonard Manzonzo ndo zita rangu rikudzvarwa naro. Ndiri retired major and by appointment ndiri chief security officer, ndo zvavanondidaidza. Now bazi reRusape town council police rinoita fall under kana kuti rinoenda pasi pe-central administration as a department. So tiri mumapurisa basa redu isusu ngerekuenforce mabylaws. Sezvo muchiziva kuti Rusape town council iyo pachezvayo ibazi ndingati ibazi riri hafu hurumende, ndingati rinobarwa through government iparasetwa. Saka tiri parasetwa kudaro isusu section tinoita fall under section 142 yeUrban Councils Act 2915 ndipo pekutangira ipapa. Saka iyo ndio inotizoti asaina inotipa simba rekuti tiwane kunge tichilingana nevagari, toona kuti guta redu rinogara riri rakarongeka, especially in terms of pese panoiswa mabylaws kuti ari kuteedzerwa here. Munoona kuti panoiswa mutemo pese mutemo unolimita munhu kufamba left or right, unomupangidza kwekufamba napo kana kuti zvekuteedza nezvekusateedza, zvekuita nezvekusaita. Saka kune pamwe painozotyorwawo futi mitemo yacho. Saka inge yazotyorwa madepartment ese anozounza futi kwatiri, either anounza kwatiri kana kuti isusu tinoteera tichiona kuti mitemo iri kuteedzerwa here nemabylaws. Saka ndingati hangu pane mamwe mabasa anozongaramba routine ekuti aya hatimiriri kuti titi ari kuteedzerwa here, but tinotarisa kuti muguta medu zvinotarisirwa neguta seRusape town council zviri kuteedzerwa here. So munenge makasiyana siyana matinenge tichibata tiri. Saka tinoshanda ndingangoti almost nemadepartments ese, asi tichilinga isusu tinozonolinga nepublic zvikuru mune maareas akasiyana siyana. Ndingangoti muchilimbo ndizvo. So inini se-department raningati rine ukama uzhinji nevagari, sevanhu vanoshandidzana nevagari, ndepapi chaipo pamungati simba renyu se-department rinonyatsobuda mukushandidzana kwamunoita nevagari? Yes, mukushandidzana kwatinoita nevagari mukatarisa tine maareas akati kuti mukatarisa zvakaita kufamba kunenge kuchiita vanhu muguta. Tinotraya kana tinozama nepese patinogona kuti tione kuti mota vaya vanenge vachifamba vachidrive, vaya vanga varikufamba nemabhasikoro, varikufamba nedzimota, varikufamba nemabhazi, zvese zvinofanira kunge zviri kufamba zviine order. Saka iyo tinoidaidza kuti traffic control. Tine tisingaitiri kuti tiri kukontrora munhu kuti driver so ai, asi tiri kuti tese ngatiteedzere mutemo, panopakwa popakwa, pasingapakwa hapapakwi. Saka izvozvo zvakadaro zvichireva kuti futi nevari kufambawo netsoka in a way tinenge takuvabatsira futi kuti wakwanise kufambawo zvakanaka. Saka ipapo toita achivha zvinhu zviviri,
kuti panenge pane smooth flow yevehicular traffic kozoitawo futi smooth flow yehumane traffic. Vanenge vachifamba vari mumasidewalk, saka muchizombona vanhu vanotadza kuti nzwisisa kana tichiisa mavhenda muside meroad, vanhu vanotadza kuti nzwisisa kuti vari kumbozviitirei, vanotsiyewa, hausi kuona here kuti takadai aiwa tiri kuti isusu wagari vari kufamba ngawanyatso zvakanaka, iwe usazokomplainawo ndatsikirwa zvinhu zvangu ndadai. Saka in trying to achieve that order, imomo ndikotonyanya kuzikamwa nevanhu zvikuru, ndokwakanyanya kusimbira simba redu imomo to make sure that there is order in town. Saka paipa tinozoona mavhehicles akanyatsopaka zvakanaka munhingirikini, vamwe vanenge vachiteedzera mutemo pachizvo, asi kune vamwe vanotomanikidzirwa. That's why muchiona kuti basa redu isusu ndowanzoseka hamwe newagari kana patinenge tamboitana maarguments ndoto imi munoenda kubasa, isusu tinoenda kuenforcement, toita kanenga kumanikidzira, asi hakusi kumanikidzira isachi, tinongorimainda munhu kuti no mutemo unoti kana uri paka zvakanaka, kana udzikisa vanhu dzikisira vanhu panzvimbo inotendedzwa. Saka izvo zvinozoita kuti njodzi mukati meguta dzemaaccidents dziderere, hongu hazvizobva zvaita 0-0, apo neapo panoitawo dzimwe mhunyukwa dzinoita kuti pazokonzerwe tsaona, pazodai mozotarisa mona kuti munhu anga akatadza kupaka zvakanaka. Of course mukushanda imomo futi tine kudyidzana kwatinoita kukuru neZimbabwe Republic Police. Pamwe panenge patiremerawo paya tinobatsirana neZimbabwe Republic Police. Pane pamwe futi patinoona kuti izvi hazvishaiti fall under us, munhu atyora hake mutemo wemabylaw asi pane kaucriminal mukati, saka zita rapi inopindwa futi imomo. Saka tinodyidzana zvikuru nana officer in charge weZimbabwe Republic Police nedisco weMakuru district yeSeglanje. Alright. So mukushandidzana nevagaro pane here pamungati pane pakatadza kunzwisiswa basa renyu nevagari, uye makapafambisa sei ipapo kuti zvinhu zvinzwisisike zvakanaka? Izvozvo zvinhu zvinogara zvichiitika apo neapo. Ndikati simba redu guru chairo mukanyatsotarisa, kana takunyatsotarisa chaiko ritori mune vagari vacho futi pachezvavo, because ndo vanotiita alert kuti pakati pari kuitika chakati, pakati pari kuitika zvakati. Saka munoona kuti sezvakaita there's not this green festive holiday yaDecember yabva kuika, mukatarisa mota dzamo mukati meguta dzawandisa pinda zvakanga zviriko kudhara. So nekuwanda kwaita dzimota ikopo, ndikati paholiday ya2021 pakaitika traffic jam nepamusara munoona vechidiki vakungodrive madhiraivhiri avo, vanoseka vamwe vacho vanoti avafanira vanenge vakudriva nemaguru permit but vakachienda kunoti vari kubva kwamutare vabva vasvika pachikenini paya pane robot, avo vari kubvawo kuHarare vasvika ipaya. Saka mota dzachitarisana manje because pafeila kuobeywa a simple thing traffic light signals. So you find kuti pandakaitwa alert kuti ndo zvaitika, we to send our police officers takatumira anonzi Corporal Nyatonga to go wotono strategizer nevanhu vetraffic vekuZRP kwakuchitanga kubudisa futi mota dziya takudzidzokesa nekumashure kwadzabva nako kusvikira taita clear up that area. So you find those are some of the incidents inoitika. Koita mamwe maincidents anoitika handishazodome hangu mazita because vamwe vanopara mosva nekusaiziva. But paya patinenge tichibvisa mavhenda munzvimbo dzavanenge vachitengesera dzisingatendedzwi, atinoti illegal vendors kana kuti illegal vending, kune vamwe vanozombopindira ungoti wasvika munhingirikini pasungwa munhu kuti kutanga kuti rovai mapurisa ekanzuru zvakadai, zvinongoitika zvinhu zvakadaro. So kazhinji we end up tazoendesana kumapurisa, but we also go back to the residents and address them. No, look here, maissues aripo ndeyakadai. Saka kazhinji imomo munowanika vamwe vanhu vanozozvitora kuva more of individual interest. Hapana anenge achiita individual interest, but tese tinenge toda kuti guta rirambe rakati rakarongeka. Vanomashopes mukatarisa mamiriro akaita guta redu, ndikati we are a small town, but we are a very important town. We are a transit town yeSADC, if you may want to know. Daikwana kuri kunzi ndine mabhuku angu emafines, ndaikupangidzai dzimwe mota dzatinotofaindisa muhighway, dzasvika pahighway inosvika inomira pakati penoda akutodzikisa hake vanhu
track iro mozoritarisa muno kuti ngere ku another country inga Zambia, DRC, what zvakadaro izvozvo. So kazhinji panozoita vamwe maresidence vokuti haatozivi nezvemuguta, tiri surrounded nemafarming community, anongosvika otopindirawo nyaya iyocho and anotongoenda kuside kwemunhu wamuri kuti musunga, mamusungire muregere yakadaro, handiti something like that. Saka tinenge together kuti tive nekufambidzana kwakanaka, wari kudarika wodarika, wari kumira womira zvakanaka. Saka ndo maareas akazhinji atinowanzowana maconflict. Then of late ndofunga makawana chero munana Manika Post pakaitika maepisodes ekuti pane vamwe vanhu vekuze munoziva kuti kune vamwe vanhu mbavha dzingori mbavha handiti vakakonaivawo nevamwe kuti nyaya dzacho handizodziki nadzo muudzamu because dzimwe dzacho dzichiri kumatare, wotenga mastenzi zviri kunze kwemutemo zviya zvokuti wani matengeserana hapana risiti hapana chii, mari dzanopanana kunze ende munosangana kunze ikoko, munhu uya wozopuhwa ngerekeni toti ilisi pamwe lisi reya ukuona watoti munhu wauya hauna kutombogara waonana naye sezvakaita for example wamaligwa munhu iye monzi makasangana naye 2014 pazera renyiri makaonana naye kupi pamwe vamuchitori kuchikoro something like that. Saka wega unofanira kutongoona kutoti ngerekeni document randiri kuita randiri kuitwa kana kuti randiri kuita transaction yandiri kuita ndeichitsotsi. Saka pachirungu vanoti hanzi it takes two to tango, you cannot tango alone. Pana kadhenzi kaitwa kudhara twainzwa natengo wana urotsi and so forth. Saka it takes two to tango. Saka it also takes two to complete a corrupt transaction. So ndo mamwe issues mamwe atodhirana vanenge ari sensitive, but ndinotenda zvikuru kuwagari weMarusape usually they come forward vazhinji vacho vamwe nhamba yangu vanoiziva ndichazokupai kana muchiida vakandisiwa kuinbox zvakati zviri kuitika zvakadai ndine capacity yekuti nemapurisa edu tinoasaina an investigating officer chamwateera nyaya yakadai and we found kuti tine vamwe vanhu vakato sezvandati hangu nyaya dzaidzinhu dzichiri kuinvestigata, vamwe vakatozoguma waita zvekutotisa hani mazvona. So we will encourage vanhu kuti kana vari kutenga maproperties ngavashite make sure kuti watenga zviri authentic and waenda kwahousing wanyatsokulia zvinhu zvavo wanyatsonova zvesho musati mabhadharana mari ndeyake here stendi zveshuwa mozviona file rake robuda, nekuti chinoitika ndechekuti file history haife musystem, ungangouraya the hard copy but iyo musystem haidini haife. So waona kuti zveshuwa iyi nhengerekini property ndeyake, then moenda kuzimura moita the right thing, mochekerana chichi makubhadharana mari paya so makuziva kuti zveshuwa ndiri kutenga property. Nekuti kutenga property especially kwatiri vanhu vatema chinhu chakakosha ende kazhinji chinowanzoitika once in a lifetime kuti ndakuitawo chakati ndakuitawo stand yangu. So you don't want kuti uzoite wake up on the one day onzi chinhu chawakatenga chechi makaba, you see. So the objective question pamberi apo inozongodzoka futi kuti property, how did you acquire it? You acquired it illegally. So it means no matter wakazi mansion, you must remember kuti chinhu ichocho pamutemo pauchaita cash up newe hauna chu, nekuti no legal thing can arise from an illegal thing, something like that. So they say it law. Okay. Yes. I think next mvunzo ngoda ukupati bate asi state department there are prima challenges no face day to day mukushandidzana necommunity nevagari, and my challenges aya zvizva mungati muri kuisa magwaro o makaisa magwaro kuti munge muri kufesa machallenges aya o kugadzirisa machallenges aya. Alright. Yeah, mamwe challenges atinosangana nawo as you find kuti community yedu especially ku business mabasa mazhinji they've gone informal. That's point number one. Okay. Point number two, imo mukugarisana pachezvamo you find kuti kuna vamwe vanogara anenge aine zvinhu zvake zvakafanana nedzimbwa and so forth dzinogona kuviolata ma rights evanhu. Tinozombodaidzwa futi kunzi
kwakati kwa road yakati wana vachatokwanisa kudarika tivanzana pedzimbwa dzinoti dzodzingirira vana etimes dzimbwa idzo dzofutika vana ivo vanenge vachidarika vachitogodzidenda hanenge kuona machisamuyara asi kuti pamutemo imbwa kana ikanga tiri muurban setting inofanira kunge ichigara iri muclosed cantonment toti iri mukati mejurawo toti jurawo but ndakazonzwawo nemunzi aiwa jurawo yanga itori kambani yaitonzi jurawo inonzi perimeter wall so ndakatozodzidzawo nezvazvo tikuti isusu inofanira kunge iri makavharirwa kana kuti inofanira kunge iri pachain kana kuti inofanira kunge wabuda nayo kuti ifambewo kunze because chipfuwo chinoda kumborelaxawo ngaiende iri palishi saka izvozvo izvo kazhinji hatizozvidi maresidence haazozviteedze na trouble inozoya papi inoya pakuti taripoterwa kunzi kwarumwa wana zveshuwa toenda paclinic tonzwa zveshuwa kwarumwa wana warifewa kupolisi wonyorwa tsamba kuti akwanisa kuita medication and so forth handiti munhu akunzi abhadhare pamwe haina kubayiwa pamwe yakabayiwa saka ipapo manje times tinozombotora mukana yemamwe mapatrols atinenge tichifamba tichiita anonzi mablitz ekufura imbwa dzinenge dziri mastray dogs stray dog tikuti imbwa isiri pamba payo is not accompanied by the owner and inogona kunguva ehazard kune maresidence kana wafambi wakungofambawo zvavo saka vamwe they don't take it lightly especially imbwa yake munoziva kuti anenge awakaukama nayo yonzwa kuti yapfurwa kana kuti oishaya wozonzwa kuti imbwa yako yadi yapfurwa nekanzuru hapana mukamoto yeah so mamwe maareas yawo of course imwe ndandamboibata hangu yekuti patinoita vendor management mapatrols paya tinosvika pamwe pekuti tinokwanisa kuti vanhu tikavati vakanzi nemaofficers ari kupatrol ibvai apa kana kuti zvinhu zvamakaisa izvi zvakawandisa murod muri kukanganisa vanhu vari kufamba usually they don't take it lightly but vamwewo they come forward kuti no tibatsirewo pakati taakutotadza kuti tifambe so especially nenguva yakadai neyatiri inoyi yemaelections mwana ngoda kungotaura nepazvinenge zisipo kuti zvine zvikuita neri aiwa hazvina munhu wese achatovhota ari kukanzuru neari kunze saka tongoda kuti vanhu varamba vachiwirirana saka panozongoitawo vamwe vanoda kuzongopindira kuda kuzongoshandisa mashoko asivo especially kuda kutuka mapurisa ekanzuru so tinowanzokurudzira vagari kuti dzimwe mhosva dzavanoparakadza vanozoguma kuendesawo koti kana kuenda kumapurisa dzinenge dziri mhosva dziri very simple kutuka mupurisa ari pabasa pake inotowa mhosva hanimazvo iye mupurisa intene haabvumirwi kutuka hatuke anotofanira kutongokutaura chito zvamuri kuita izvi hachisizvo saka tinoramba tiri pasubject iyoyo kuti tinenge tinoda kuti tiachieve order ndo machallenges atinosangana nawo kozoitawo of course imamwewo izvi zvainternal handiti hakuna chero nyika chai haigoni kuti musoja apo bhodha rese kwete tichangoramba tichishanda tiri washoma kudaro saka which means kuti tine shortage of personnel tine shortage of personnel kudaro it means kuti nzvimbo dzatinokwanisa kuti patrol kumwe kwatinenge tadaidzonzi tiende kunoatenda tu hatizokwanisi kuti tikuatende in time although we try our best possible kuti tikwanise kuatenda zvinhu zvaitoita kutarisa manje kuti zvine danger yakadi izvi tingakwanisa kubvisa ana achienda momboita double tasking imuri kuita zvakati chiita ine zvakati nezvakati nezvakati futi something like that saka izvozvo izvo maresidents vamwe vanozofila kuti no tavaita let down but hativaite let down vanenge vazhinji anenge aona kuti zvinhu zvake zvatinonoke vanofanira kuti varinge vachitibata tichibatsirana toona kuti atenda issue yavo. Okay. So pama-challenges aya se-department zvamati maita o zvamuri kuronga kuita kuti mugadzirise ma-challenges amene muchifesa se-department? Yes. Ndingati ndatange nekuadresa iyi yatagumisedzai yemarikini yekuti shortage of staff izvozvi manje pane advert yakatoitwa I've been doing a short listing tiri kutarisira kuti pamwe tingangopuhwa mamwe mapurisa anokwana kuita 10 among those police officers we expect kuti tichatora vane ma-experiences ese including dai kana wakatitendera tikakwanisa kuti wanewo futi wakaita vechidiki so that wakure vari musystem. Imwe challenge yatinozowana futi mukutora vechidiki I've seen it izvozvi in the recent past kuti staff turnover mune vechidiki futi inogona kuwanda vamwe vacho vakutitora setraining ground kuti kuna makanzuro nemamwe maorganisation vanouya vachida kudzidza vanoti look and learn here wouya wadzidza kwatiri wozoona 2-3 months 5 months down the line
wozoti mukomana imi ngawana basa futi kuya but hamuna zvamunogona kuita kuti tina zvatirigona kuti tiite. So we are saying kuti on that shortage of personnel tiri kuedza kubatsirwa necentral administration kuti tiri kuti mamwe mapurisa. That one will be an ongoing process. Then kozoita yevanhu vanenge yekucontrola dzimota, yekucontrola ma-illegal vendors nemumalicenses. Ndofunga izvo zviri muprocess as well kuti tiri ku-upgrade neku-updata mabylaws edu. Panga pasina mabylaws akanyatsokwana tiri kuedza kuti afambirane futi nenguva nekuti akanga ariko ane zvimwe zvinhu zvaanga asikuaccommodata asi zvaakuitika on the ground nekuti the innovators we believe are outside there. Council basa rayo will be to regulate zvauya nemunhu zvauya nazvo idea yauya nayo inotenderwa here kana haitenderwi. Saka imomomo ndo munogona kutadza kunzwisiswa nemaresidents, but we are in the process of putting everything in order. Okay. Yes. Okay. Zvamungati imimi ndo zvakanakira kuva nebandiko reCouncil Police inova department yenyu, uyewo vagari vangatarisira chii chaizvo kubva mubasa renyu chamungati mudepartment menyu chinoda kugadziriswa kuti basa renyu rifambe? Okay. Zvakanakira kuva neCouncil Police ndezvekuti muGuta as it were, or in an urban setting as it were, you find kuti many residents, or all the residents as it were, in their individual and collective capacities have their own expectations, their own way of life yavanenge vachilida. Kozoita ma-cooperative bodies vanoexistawo futi ndiwo vatori part of the nucleus yekuti tiuye muno muGuta. Toti I have always given an example kuti tine nzvimbo dzakafanana naEnyati Mine, tine nzvimbo dzakafanana naEmpress Mine. Mukaendako muchaona kuti kune mabuildings akanaka zvokuti but nothing is going on there. And mazvo saka chinoita kuti guta rinzi guta kurongeka kwevanhu vacho nekugarisana kwakanaka kwavanenge vachiita, then vari kuitawo business wotransacta zviri pamutemo. Saka vanhu ivavo vese hatingati isusu vanenge vachitya, but they just comply with the law. Tikatakwanisa kuti tisvike pekuti taakuita comply with the law naturally, then it means kuti nzvimbo yedu muchaona kuti inenge iri nzvimbo inoyemurwa nevazhinji. Even my investors, they will feel like coming to your town. So yes, I have complaints of my officers. I have always been behind them, and one to one nicknames and chat or on deeper. But given my residents, one or two, I expect that because we must just let them do what they want. But it's not aiwa. Mutemo kana uchitaura kuti ukangori parodi you drive on the left because you are in Zimbabwe. Whether kune dzimwe mota hakuna, you still have to drive on the left. Saka ndandichipa example yekuti zvakaita manhikirikini major tomoti retail outlets edu. We've got our TMs, we've got our OKs, we've got our Panmat and so forth. And I was asking kuti kuna vamwe vanenge because kuna vamwe vanoita naro and dzinenge dziri well reasoned and well thought. And ngatiti TM, OK, Panmat and all these other big outlets wovhara tinenge tiri muno maRusape tichiti tiri. You see, then we also want to give even an example yema banks. We have just been talking in Greek yema banks. Could we had a branch yesterday Chartered which had since closed. Itaitera and Ibengana, that is why I know about it. Itaitera kwamtare questions yavara. And the next time we go there, we have a Ravari and Ravari kwacho sponsor. And don't say for the machine, no support on the system. Don't go to Gona, that is. Saka, at times when we have order, zvinotiita kuti vamwe nevamwe vanokwanisa kuona opportunities anenge ari mukati meguta renyu. So this is why we feel kuti as police, as municipal police, it's very important that we patrol the town and we do it
diligently and zvisina tsitsi kana fefa. Tsitsi dzedu ngadziuye pakuti anenge aremerwa totaura naye toona kuti akanganisa sei, anokwanisa kugadzirika here, asi kana zvazotenawo zvava criminal todaidziro tohopini zetherapy yotibatsira tobatsirana, but otherwise mutemo tinongochifanira kuti ngotudi uteedzera. Then we have got a very good working relationship nema-residents. Despite all these challenges, we still expect kuti guta redu rinofanira kuramba rakaongeka. There's a time yekuti tikapinda mutown totoona kuti zveshuwa muri nani, especially kana wabva kumabigger towns uchimbopinda especially nematraffic jam oko unyazoona zveshuwa traffic jam iriko, but kana zhinji vanhu vanotobva ikoko mumabigger towns unotonzwa itaura kuti kwakati tinodai toti isu tinokopa zvakanaka zvamunoita ikoko, mukazviita kunouku zvakanaka zvacho tinozvitedze, asi mukaita zvakashata zvamunoita mukauya kunouku tinongokudzorai ende mune muri maclients edu. Of course maclients emupurisa nemunhu anenge achipara mhosva ndekuti mumwe anosunga mumwe zvino haasi comfortable nazvo but tiri kungoedza kudzorana, hapana, there is nothing personal about it, kuri kungoedza kudzorana chete. Yes. Okay, saka imimi sebandiko mukushanda kwenyu zvamungati munoda kana kuti mungada kuti vagari vakubatsirei kuti basa renyu ringe richifamba zvakanaka? Top on the list sezvomati vagari ndikada kuti watibatsire chaizvo kuti wapoto wachitiwo wazhinji nhamba yangu anayo ende irimo is on the public domain. Zvimwe zvinoona kuti zvinhu zviri kuitika pakati hazviri kunze kwemutemo, ngavakontinye wachitutumira ukaisa private number. Inini I'm one person because of my background from the military. I'm one person who can keep confidentiality. Ukandisira kuinbox auchaiti magroup because tiri mumagroup awe mumo auchaisi magroup unoisa muinbox mangu. Mazuva ano kwane technology, kune mafoni, kune chi, ungotora foni yako ka short clip wotitumira zviri kuitika pakati isita kuinvestigate, hatichatomboinvolve iwe, so that munoramba muchigarisana. Izvozvo zvinoita kuti guta redu rive rakarongeka. And then also kune vamwe vanhu vanoti vanga vari mudzimba dzavo muyame anongobuda nebhara usiku, tine truck muchazotaura ino yekunhirikeni inotendera almost twice in each location every month, kunze kuti paine yakatofwa zvayo but kazhinji dziri tu, but unoona mumwe munhu anobuda nezisagare marara usiku oenda kunorasa kunoita illegal dumping. Saka idzodzo ndio dzimwe mhosva futi dzinongopagwa nevanhu vasingazivi. And mazvona zvimwe zvayo zvozobhloka masewage and so forth and so. Saka isi tikadaidzwa manje tinoita kuti zosunga vanhu. Saka tongokumbira kuti vanhu varamba vashandidzana nemapurisa edu. Of course nyaya kudhara kwaitwa anonzi letter box ayo kuti wainosvika uchiita suggestion box waiti usvika unokanda ingokuya, but mazuva ano hakuna achaisa suggestion box taakutoiona apa. So if they email even through the town secretary, if they feel kuti nyaya yavo inogona kugarirwa, they email through the town secretary or through the auditor's office. Kazhinji tinoshandidzana zvakanaka chaizvo neaudit yedu isusu. Apparently as for now auditor watanga tinaye akawanawo basa elsewhere handisindega ndiri kutizwa. So izvo zvinotitibatsirei. That's point number one. Point number two, nyaya yepersonnel that iri kuaddresswa, but I still feel kuti vanenge vachida kuzoshanda nesu kana kuti vanenge vazowanawo mukana wekuti maresidents wawanawo mukana wekuti wakushanda futi uri resident also wakushanda uri under department repolice, haisi mhosva kuti unge uri mulocal unoti wakusungawo inini ndiri munhu waunoziva ini ndiri muresident. No, kana takatoiswa kuti tipolisa nemaresidents tega, saka tiri tese tiri pamwe chete, tese tiri mared payers. Waundisunga ndiri mured payer, so chinhu chinoda kuti tirambe tichimbodyidzana nemaresidents edu. Then chimwe chataizoda kuti tibatsirikane nacho at times matraffic jam atinozowana, like ndinodedza kukurudzira kune vari kucontrola kana kuti vanozviti ndo vanocontrola. I know kuti umwe naumwe wangoti andikambotaka kana kwanisa kutakura 1-4 otopinda parodhi akusvikasvika. There is this habit yakuitika yatisinganyanya kufarira yekuti vanhu vanomira pakati perodhi vobvunzana change vototanga kutotaura nyaya. Izvo zviri kunyanya kuteneka kune vanhu vanotumota tudiki
vari kushika waya tinombotubata tuvharira kuuya wabhadhara mafaini avo asi vanongoramba vachizokorora. Tiri kuti isusu zvinhu izvozvo zvine danger kuvanhu, saka taikumbira kuti maresidents vatibatsirewo kana kungotiitirawo inbox wakaona kuti ndekuti nekuwa washoma kwedu vanotoziva kuti nhasi murodhi yakati kune mupurisa nhingi, nhasi kune mupurisa nhingi, saka vanogona kuita zvavanoda nekuti havasi kumuona. Saka vanhu vakatibatsirawo futi kuti inbox wakana pari kuparwa mhosva wongotora kashoti clip wotikandira isu tozoteera munhu uyo mhosva yemhosvasvi unogona kubatwa uri kumboro yasadza kana kuti wakuda kutonogeza hako utongodza timbotaura tese toti munhu makambomuona here ndini kuapa maamuchiite something like that. Saka zvinoita kuti tideredze kuparwa kwemhosva dzakarerekera nemagariro muguta dzinovhaileta mabylaws. Kozoitawo of course nenyaya yeshortage yeresources. We may also need kuti dai mwari watitendera tikakwanisa kuti wanawo towing vehicle inoita kuti tikwanise kukasika kubvisa dziya dzinenge zviri unpopular zviya zvinonzi kukulemba vanhu vazhinji akangonzi mupurisa ikadza vanongofunga nyaya yekukulemba chii toita kuti dzinenge dzakulemberwa panzvimbo inenge ine madangers kazhinji toda kuti dzikasike dzabviswa dzoenda kutrain yard so that at least vanhu vanoramba vaine kufamba kwakanaka, but maresidents ngafire free kuti kushanda nesu nekutitaurira kuti pakati dai madai besides isu nekuti unogona kubuda kunze uchiti uri kuziva handiti asi vanhu vanenge varimo vanoswera varipoto ziva kuti okay apa rutambika yakati and will discourage vanhu no matter like imwe basa though risiriwo riri patop priority yedu ratinoita isusu semapurisa is to collect the revenue. Of course zvara CIT unoziva kuti mari dzine dzabhengwa dziya dzadzinozoescota dzoenda kumabench, but ndikuti mukukollecta revenue imomo unoziva kuti ndingita mugura kana ari pane appetite yekugurwa ka inini auencourage kuti muri kugura nakudaro mumwe ngaangarotora kashort clip kari ozongotikandira because hazvibatsiri kuti muzotaura kuti chief nhingi ari kugurwa one handina pekumutangira kana iye wacho apara muradzi zviya zvikambotaura kuti it takes 2 to 10 adaro wacho agura wacho handikwanisi kuti ndimupine down kuti iwe wapara mhosva iyi maita cheuri apa nekuti cheuri icho chakashatira chinhu one chinodonesa kuti mukatarisa iye zvine zvinhu zvese zvekutengwa zvizhinji zvacho of course yes government toda kuitenda zvekuda kutenda mukuru wenyika nekuenforsa nyaya yenhingirikini yekuti mari ngadzishande dzese. You find kuti zvinhu zvinji zvavo zvakutengwa in US as council isusu ndisi tutambira ma-RTGS akawanda handiti tutambira ma-RTGS akawanda zvino kana maakuita cheuri then maakutora mari yanga ichifanira kuuya kucouncil mopidigura monhingirikina aiwa tetichida vanhu vakadaro kuti vakaita come forward vanhu votibatsira tobvisa vanhu vakadaro amamwasi ndofunga zvinoita kuti basa redu tirerukire so that kana pakutengwa mishonga kunhingirikini kunzouka inenge ichitengwa obviously inenge isiko muchipatara ichatengwa in US ichatengwa whatever zvavanenge vachadzara council capacitated to buy mishonga iyoyo nekubhadhirawo zvinhu zvakasiyana siyana. Saka nyaya dzeuori hatitodzikurudziri zvachose and teida kuti vanhu vaikwanise kunge vachiita come forward vachititaurira not necessarily kuti anogona kuuya physically no zviya panozoita system yekuti zviya zvekuti kunozonzi the whole system is collapsed zvinenge zvatanga mbichana nevanhu vairi vatatu woshaya vanhu adiri vanhu vaita rein yes. So tichindopedzisa chirongwa mungave nemashoko ekupedzisira amungada kugoverana nawo nevagari? Okay, toda kutenda zvikuru vagari toda kutendawo kuti tetouya kunhimbe FM matizidadeni Theoma toda kutenda Theoma dai vakagarawo futi wenhimbe FM wacho vachipindawo mukati mamuri ini tiringokurudzira kuti zvinenge zviine chekuita nekanzu zvamunoziva kuti hazvisi pamutemo handiti gadhai umbo hwenyu hwakakwana makanyarara magadha mozoya motiti chief chitibatsira iri basa rako takuitira iri ndo izvozvo ndo zvinoita chete kuti tikwanise kunge tichiramba tiri guta rakarongeka nekuti kune vamwe vanenge vane experience yekuti anoziva kuti zvakati nezvakati nezvakati izvi ndakazvipa saka anoti nguwa oti vhomu oti tsve
nguwa oti vhomo oti tsve asi mukati mavagarimo muno vanotoziva kutoti nhingi unodai nhingi unovhaireta mutemo nhingi zvaanotora izvi achidzinga vamwe haana kuchitora nemutemo chinhu ichi akachitora zvakadai something like that. Saka izvozvo vakatibatsirawo nekuita come up nenhingiriki neaway yavanotipawo kumbo tinoita kuti kuparwa kwemhosva dzakarerekerana nemaringe nevagari dzinhingiriki dziderere paimboitwa maillegal connections maresidence ndinoda kuvatenda vachiita come forward vachititaurira tosvika tokusungawo ndiwo togadzisa mapombiwo munhu wese wobhadhara mvura yake twese totakurira tobatsirana kutakura eshare yekurhana kwatiriita guta redu. Ndofunga ndo angave mashoko angu. Kana paine vanoda kundibata kazhinji foni yangu of course kunze kunga ndaperwa nebundle ndotoita make sure kuti ndine bundle reWhatsApp 0777 330 469 0777 330 469. Handibvunze, I am not interested nekuziva zita rako. Kana ndikakuziva that's incidental. But ndikuti nini chatinenge tichida information yakakwana. Usangoita anonymous chete. Ikaita anonymous isingazondipi madetail ndakuda kuzoita follow up handichakwanisi kuti ndiningirikene. And uye hakuna mari yecancel inobhadharwa pasina receipt. Receipt yo kana uine question mark nayo ngai uya nayo kucancel kana kuuya nayo kwatiri toconfirmira kuti this is an authentic receipt. Because ndikudaro nekuti tine mapurisa vanenge vachitendera vachikolekta especially kuna ana mai vanenge vachitengesawo matomati chichi varimwe yatataura kurevenue collection yayo. Atidi munhu anodzi anotora mari ombogara nayo ipapo kupanana kwegudo hanzi kupanana kwemakudo iwe uchimupa mari iye achikupawo receipt yako uchimupa mari iye achikupawo receipt yako vari kupindawo nemabhazi avo nemakombi avo pamusika uchisvika pagedhi bhadhara kombi yako bhadhara ningirikeni bhazi rako kwete kuti unozondiona kuonana kudii. Saka izvozvo tibatsirei kunoziva kuti kuno vamwe vane high appetite yekuda kuita zvouore asi regai titi zvinobackfire nekuti isusu sekanzuru semapurisa ekanzuru ndo zvatakatoemployerwa izvozvo to make sure zviro izvi hazviitiki. Toda kutenda zvikuru nesupport yavo. That's because I know I've got a lot of support from nemapurisa mashomani andinawo. We've got a lot of support from the residents. I want to thank them ne-opportunity yandawana iyoyo. Okay, vaManzonzo tokutendai nekuuya pachirongwa chanhasi and hope vagari vaita sei vazvinzwira vega and vachakomplya kune zvamaita sei zvamakurerana nawo. Tokutendai. Aiwa, ndinondotenda zvikuru. Mwari wakuropafadzei. Toramba chinamatira nyika yedu tokukumbira kuti tirambe tiine runyararo saizvozvo wakuita zvozvawoita zvozvo vanenge vaita mashefu mangwana ndizvozvo tichitoenda mberi. Tokutenda zvikuru. Thank you. How was it? Ndini majaira